shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubaranitsane watakatajanuka. Pane dzimwe mhosva dzekuti dzinoparika usingazive kuti yandiri kutoita imhosva kana kuti kutyora mutemo unenge uchitwo semunhu andinganaiwe nemvura paine chitima chakamira regai ndipinde ndihwande mvura kana yapera zvayo ndobuda hangu ndosimudzira asi kana ndiyo nyaya yakapinza mukoma Aumuti vandinawo pano paHwaHwa Young Offenders vataiwa vanzvadzi regai ndimbokuudzaiwo nyaya yakaitika kwandiri ndakatotongwa makore anokwana kuita 10 nekuda kwemhosva iyoyo singandati aiwa regai ndivape nguva vanyatsonditsanangurira kuti muchitima umu havana zvavakatora here muchitima umu vaisabata here zvinhu zvemutrain umu zvakazoita kuti vasvike pakusungwa. Mukoma Aumuti makadii? Tiripo makadii sister? Ndagona kutaura zita renyu here nderechirungu kai? Ndizvo chaizvo Aumuti Mavidza. Nice kandagona. Mukoma Aumuti nemakore mangani? Ndine 20 years. Makore kubereka. Pana makapinda mune makore mangani? Ndikapinda ndine 18 years. Mujeri. Makura because 18 years ndingawanzwa kuzvimiririra. Utudaro here sisi. Nakungodaro. Kana muri kuumba uko mukangoita 18 years mune makubhonga bonga kuti iwe mudhara noti maswera semudhara ningokura kanoti maswera semudhara vakuru vanenge vakuti vakuzvionera wakuzvionera chokwadi saka zvino makaberekwa muri vangani mumhuri menyu? Mhuri medu ningori 1. Muri 1? Ndiri zaire gondo. Anonetsa kamazaye gondo zvaro iri 1 nongochinetsa usingaiti usinongori 1 ka unongosina sisi unongosina muningi unongosina chi unongochingoita zvo unongochinda uri chi manje ina ndinedzi ndoteerera manje aindoteerera ndei mukoma Aumuti handei pamhosva yakakupinzai pano paHwaHwa Young Offenders yakamira sei? Mhosva yangu sisi yandagarira panapa inonzi unlawful use of railway equipment tamba neproperty yeNRC kungobata chete kana kungoguma chete itori mhosva zvakafamba sei musuru? Zvakaitika sisi ndezvekuti inini kwandinogara kumasvingo ndo kwandinogara so ndakafanirwa nefriend yangu zvikanzi Aumuti shamwari chimboyambondionawo Mwarara inogara kuchitungwisa kuti hapana chakaipa shamwari yangu chibva ndagadzira ronho chibva ndapinda zvangu Mwarare but kugara nekugara tava Mwarare moya totogara maybe ndakaita 1 week wechi2 kuri musi wechipiri ndobva ndamboti ngatimbopinda town chibva ndapinda zvedu town saka tatuburuka makombe kubva kuchitungwisa saka mvura ikabva yatanga kunaya kati tingamhanya kuenda mutown mvura ichidi chinaya ngatimboonda mvura tibva ndatenda muNational Railways mungori neroad inogurira ichindobudira futi town tibva ndapinda muNational Railways meme tibva ndapinda mutrain tibva tawanda mvura saka mvura ikabva yatanga kunaya nepower chibva yatanga kuna nepower tibva ndati ngatimbogara munosvika mvura yedu yadzikama saka pakudzikama kwemvura takabva tabuda mutrain muya masecurity achibva atanga zvavo kutenderera achiita basa rawo rekuona kuti property haina kudisturbiwa here kana nemvura here ndobva ndakaonekwa chiburwa mutrain nini shamwari yangu tiri vaviri chibva tabatwa kumana muri kutsvagei mukati umu nokuti anga takaonda mvura zvikanzi kuwanda mvura mutrain here chirudzii tikati sorry zvenyu paposhika tanga tisingazivi tangoona kuti sezvo vanhu vanga vakawanda vakamirawo mushedhi tikangotongowandawo mvura muno ndokubata kwandakaita inini shamwari yangu but pakuzokubata parikateto manje inini ndi ndakazotongwa shamwari yangu yakabva yabhadharirwa fine chivaenda panze
ndo pandakatongwa 10 years imprisonment kuHarare. Saka kanogara nguva yakareba sei musati matonga? Maybe ndakaita 1 week or 2 weeks because ndakasungwa musi wa 8 January 2023. Musi wa 24 January 2023 ndichibva ndazotongwa futi. Pandakazopiwa 10 years in jail. Pakapiwa saura wenyu find vakanga vati mari? Vakanga vati $150. Saka inini aizondibhadharira manje ndo vakanga asipo. Because muri kuno kufuti muri kuHarare kusiri kumba. Kumba vamasvitsa here shoko? Shoko ndakazorisvitsa ndava mukati. Ndatotongwa. Maityika here usvitsa kuna mama kumsvi? Panga pakaipa sisi. Because inini kutobva kwana ndaita kuHarare ka. Kubva kwana ndakaita masvingo. Ndakatobva zvemusikanzo. Ndisina kutaurira mai. So ndizovaudza kuti mama so ndazodai so andaitya. Ndakazovaudza hangu ndatongwa ndo pavakazouya. Vakazoti kodi wakadii kutaura? Ndati sorry mama pakadii pakaposheka. Muri mubox muya nasawira. Hanzi ayo uya aenda kawo. Masara mamega matongwa 10 years dzenyu makanzwa sei? Andigoni ngataura sei. Kana kuchema ndakatombochema ndiri mubox. Because ane makore ndaiva nawo 18 years ndikati nemakore andinawo aya ndoenda kujeri apa indi chironga zveupenyu. Zvofamba sei? Ndakarwadziwa sisi. Ndakarwadziwa singaiti. Pana nhasi ndotorwadziwa ndikafunga kuti friend yangu yakaenda panze ndikasara ndiri mujeri. Apa ndowana ndashanyira. Saka mene kuti mhepo rudzii. Ndorwadziwa singaiti ndikazvifunga chero nini. Zvinoitika mukoma. Ndida kunzwisisa hanzvadzi yangu. Pamakapiwa 10 years idzi makabva mabviswa kuHarare pamaunzwa kunoko kana kuti makambogara kuCentral? Pandakatongwa 10 years kuHarare ndakabva kuHarare remand ndichibva ndaendeswa kuChikurupi maximum. Ndaenda kuChikurupi maximum it was 25 January 2023. Ndatongwa musi wa 24. Ndibva ndandogara Chikurupi maximum from January to February 2024. Ndo pandakazobviswa kuChikurupi maximum ndava mu6 class ndobva ndauya paHarare Central Prison. PaHarare Central Prison chibva yazondibviswa chibva ndiudzwa kuno na September 2024. Ende tozoti jeri guru muZimbabwe Chikurupi maximum. Apa mune 18 years zvenyu hanzvadzi yangu mavhurirwa gedhi rari paChikurupi ende unotanga wapinda uvharirwa upinda uvharirwa upinda uvharirwa. Muchipinda magedhi esaya muchivharirwa makanzwa sei ende environment yacho yakakugamuchirai zvakadii semunhu ane 18 years? Zvakaitika sisi ndezvekudai so kubva kwandakaita kuHarare Central pandandatongwa ndakaenda ari manheru Chikurupi maximum. Maisaona zvekuma 9 zvekuma 10 handina kuona because maiva murimo. Ndakazoona kwaedza kuchena manje panoona kuti dhuri uyu agarawo nevanhu makuriro wakaita. But ndakachema because ndichitarisa vamwe vese vaivamoka vamwe vaitova vana sekuru vamwe vaitova vana dhedhi wangu. Saka kuchema ndakatombochema. But senzvimbo inenge iri nzvimbo hombe panenge pane maofficers panenge pane riabo vanenge vachizongokanselawo sevana vadiki so ndichifambawo zviri nani. Saka muna kuwana here baba kana sekuru koko vakatombogarawo nemupasi? Chinhu chakaitika ndechekuti ndine umwe anonzi Nyasha Mugodi. Munhu uyu anoratidza kuti anga apinda muchiyere zvekuma 2011. Saka ndiye munhu aiva next door yangu kumusha masvingo kuchichidza. Ndio munhu akambogara neniwo pasi achiti mufana wangu zvinhu zvinonzwai. Ndio munhu akangotanga kundidzisa kuti mufana kana uri muchiyere hazvirevi kureva kuti upenyu hwadi hwaparara. Ndeimwe nzira yekutotanga kubatsira upenyu. Ndio pandakatanga kunzwisisawo ndobva ndatanga kuendawo kuchikoro ndirimo muchiyere mo pandakatanga kuitawo zvekunamata zvekuimbawo makwaya zvinhu zvingofambawo zvakanaka. Saka chikoro makanotangira papi? Chikoro panze ndanga ndambonyora form 4 ndikabuda ne4 subjects: science, commerce, business studies negeography. Saka panapa ndo pandakazoregistera form 4 this year
nditonyora this year so ndakatobva ndonyora kusaso. Nazo zvakare rehab yakutorai panapa manyora nazo nzozvinzi ipapo nditicha wakagara nawo ndikati wavazoita ticha sei makazopinda sei pachinzvimbo cheuticha nayo inoitika ndeyekuti kuita mudzidzisi inoitika ndeyekuti maticha epanapa kana kuti headmaster vanotarisa zvakare mukugara kwedu kuti munhu uyu unhu hwake hwanawo hwakambomira sei, vobva vatarisa zvakare kuti iye paakambonyora chikoro panze akambobudawo nemasimbuzi api, vobva vatarisa kuti kuchikoro kwaanoenda kuzasuko right iye anoparticipatawo here, anobatawo vamwe sei, anoita sei, ndipo paunogona kuzongowanawo nyasha obvanza no shamwari itawo ticha uchibatsira vamwe zvinhu zvichingofambawo zvakanaka tete tichingobatsirana sevasungwa zvinhu zvichifamba zvakanaka. Azoiti kuti munina wangu obva aendawo panze asinawo chaanacho akabva panze asinawo chaanacho sande chingomubatsira kuti amunina zita rinonyorwa so menenina zvinonzwa so mari vachitira zvakanaka. Saka iko zvinosofa vanin'ina venyu vari kukubata zvakadii kana kuti vari kuteerera zvakadii dzidziso yamuri kuvapa, nekuti vamwe vanenge vari chiri nhinika vanenge vasati pamwe zvichida ndo vachiri kutanga kupinda vai vasati vanyatsoziva masettings enzvimbo, vanenge vachinekana ari madrugs anenge achiri musoro asati anyatsopera zvakanaka. Muri kubatsirika zvakadii kana kuti muri kuvabatsira zvakadii change muri kuona here paine change pane zvinhu zvamuri kuvabatsira nazvo? So zvatinoita nezvekudai so ndosaka tine maofficers edu nerehab yedu inenge ichitibatsirawo nekuti zvechokwadi varipo vanhu vanobva panze apo mutoro iri musoro zvekuti akutomudza kuti inda muklasi yekuchaikoka anoona kuti kunongera kana achitinha kutema. Saka rehab nemaofficers edu ndo panenge ichititsigirawo zvinhu zvichifamba zvakanaka, but akuteerera zvako haunozongoteerera unozongochinja ndo basa remaofficers vavo nematicha edu ofuti anenge ari panapa ichifamba zvakanaka. Saka ndapi mamwe mabasa emaoko ari kuitwa panapa pane workshop seru kunoitwa motor mix, kune carpentry, kune panel beating, spray painting, kune fashion neimwe mibato yemaoko yakasiyana siyana. Besides kuva mudzidzisi ndiapi mabasa emaoko zvakare amuri kuita muri muno, mabasa ese amataura? Alright, pamabasa ese andataura aya inini ndiri carpenter. Ndogonawo zvekugadzira masofa, zvekugadzira makitchen unit, zvekuisawo maceiling mudzimba ndozvikwanisawo. Zvakare ndakatanga kudzidzira panze ndikatobudawo ndine class 1 yangu certificate. Saka ndiri munomu ndichingoendawo ndichingodi rachiitira zvakanaka. But zvakaoma zvakadii kushanda nevanhu wakaenzana navo ende vamwe vacho vanenge vari wahombefutika kwamuri uchaudza kuti aiwa wadai isu takapinda munomuka usati wapinda ukadai zvinhu zvako zvinokufambira zvakanaka. Zvakaoma zvakadii kutendeutsa munhu mukuru kwauri kana kuti mudikidiki, because ndaona mudikidiki ane 14 years. Chokwadi zvinorwadza sisi zvakaoma, panoda patience, panoda kutsungirira. Hama dzichiuya dziri kuya zvakadii pamafamily week apa? Dzangu inini kutaura chokwadi sisi ndechekudai so kubva zvandakabva kuHarare muna September panapa vabereki vangu vasati vambouya. Chinhu chinoitika ndechekuti vanhu vanodoti hama dzangu sofa dzinouya kuzondiona ndevegreater Gweru vechechi vari muno muGweru, ndo vakangoona kuti mukomana uyu ari apa ane chipo chake chekuimba music uye zvakare anoparidzawo soko rinoitira zvakanaka. Toda kumboti timbomuitirawo timboita macontribution tingomubatsirawo nezvidoko zvatinowana. Saka inhau here yekuti ana mama vachiri kufunga kuti muchiri kuHarare Central kana kuti shoko asati rasvika kuti aiwa mukomana akuno? Chandinoona ndechekuti maybe distance, handizivi kuti idistance here kana kuti pane zvimwe zvavari kufungawo, but chandinonzwisa ndechekuti ndiri kuHarare vaimbotirai kumbouyawo. Saka nzoziva kuti apa toti distance kana kuti chii. Hamuna here kumbopa ana gogo nana sekuru vekurehab kuti vamboedza kufona manamba? Namba ndakambovapa, ndakapa ka1 maybe nezuro ndo pandakandofunga kuti dambovafonera, but kumashure kubese kuti asati dambovafonera nezuro ndo pandakapa vaverehab phone number ndikati mbofonisawo family week, but reply isati yauya.
saka vekuchechi ndo vari kumbokubatsirawo nesipo dzekugesesa idzi? Vekuchechi ndo vanondibatsira, ndo vanoti kuti ndipfekewo, kuti ndiwache, ndichene, ndipenyewo. Machurches ndo vanenge achiita macontribution. Ndakatarisa Mukoma, handizive kana mine zvamungade kubatsirwa nazvo kunyange pamuchabuda. Tozoti chinozoita kuti vazhinji vaite sevanoti vakabuda vodzoka inawo yekusagamuchirwa zvakanaka kwavanenge vachinoita mucommunity, sezvo munhu anenge ambodarika nepa correctional service pano. Vanhu vanenge vakutaura mazita akasiyana-siyana. Banditi radzoka, mondi yadzoka, chino chadzoka. Zvamukafunga kuti zvingadai zvingaitwe kana kuti kurudziro kana kuti dzidziso yatingape kucommunity takatarisana nehama neshamwari dzinenge dzabuda mukati meusungwa ndezvei? Muri kuti vari panze vangatitambira sei oro? Because chiri kuti vanhu varamba vachidzoka kunoko kusatambirawo zvakanaka vari kunze, vaenda kunze. Munhu anosvika ikoko obva anzi batai homwe munhu uya adzoka, anga ari kupi? Anga ari kujeri. Isusu kunoko hatisi kuti kujeri, tiri kuti tiri kucorrectional institution. Tiri kuti vari kumba ukavasi kuzviziva kuti kuno correctional, vakatongoona munhu vanenge vachingoti anga ari kujeri. Ndozvandikuti dzidziso yamungape kana kuti ingapiwe community yekuti ikwanise kugamuchira vanhu vari kubva kunzvimbo dzakaita sedzinodzi ndeipi? Chokwadi sisi papo, nokuti ndichitarisa chokwadi sekutaura kwamaita vanhu vari panze vanoti kujeri kuno kutambudzwa vanhu kunodi, but aiwa no, haisizvo. Nawe uripo ndekugadzirwa mistakes. Kuno tinodzidzawo, tinoita mibato yakasiyana-siyana, but nauzhinji iripo ndeyekuti kana tinge tauya kunoko tisikuya kuzotaurawo kana tatambudzwa, but tinenge tichikanzelewa kuti tati matadzira ataita tiri panze aya tinge tagadziriswa. That's why muchiona kune rehab, kune chaplain, vafundisi vanenge vachitiparidzirawo. Saka inini chandingokumbirawo ndechekuti kana vanhu vachinge vazobuda muno mujeri vari panze ngavagonewo kutambirawo vana vavo kana hama dzavo, bosi pfungwa vanenge vanayo pakutanga shuwa inenge yasanduka. Masvikwamenawo kunana gogo nana sekuru ndekuti kudii vari kukuchengetai pano? Indoda ngovatenda nekuchengeta kwavanotiita, because vanotichengeta zvakanaka. Handioni kuti pane problem, because chikoro shuwa tinodzidza. School fees handifungi kuti vabereki vanobhadhara, ivo ndo vanotsvaga madestiny helpers achiuya neschool fees tiregisterwa, tinyora bato yemaoko. Tinotenda nekuti tinobudawo tiri panze tadi upenyu hwedu hwasandukawo, tinobudawo tavandudzwa pafungwa, uye tine mibato yemaoko yekuti hatisviki tichizotorera vanhu zvisiri zvedu, tinosvika tine pekutangira. Ndozvo zvanongotenda kumauzidzi anotichengeta. Tinotenda Mukoma. Hatizive kana imi mune slogan ndamunzwa mwashi hapana paisusu takagara nzi rimwe gumbo muhupfu, rimwe mushuga, aiwa takagara zvakanaka. Slogan handina. Inini yangu slogan ndeyongoti Mwari ngaarumbidzwe. Ndo slogan yandinayo chete. Tinotenda Mukoma maita basa. Hanzi aiwa Mwari ngaarumbidzwe. Kuno takagara zvakanaka, tiri kuchengetwa zvakanaka. Nana gogo nana mbuya vari kutichengeta panzvimbo ino. Tiri pano paBoys High paHwawa Young Offenders. Ndofunga ndiro jeri ratingati kana kuti ndo nzvimbo inochengetedzwa vanakomana vanenge vatsaudzira nzira dzavo, vachidzoreredzwa, vachirehabilitatwa kuti aiwa izvi ukazviita mangwana unopedzesera wakuno boarding school. Ndofunga manzwa mamwe achievements ari kuitwa pano, vana vari kudzidzira maprojects akasiyana-siyana, kuchengeta huku, mimwe mishando yemaoko yakasiyana-siyana. Zvikoro vari kuenda, vari kuita maform 1, maprimary, vamwe vachitosarudzwa kuita maheadmaster. Asi vandigere navo pano vakatosarudzwa kuita mudzidzisi, vatobatsiranawo nevanin'ina vavo nevakoma vavo vagere pano kuti aiwa kana zvichinge zvadai handiko kupera kweupenyu. Asi shuviro yavo ndeyekuti vabereki kubva pandabva kuHarare Central Remand havana kuzombokwanisa kuya pano, zvimwe havasi kutoziva kuti ndava kurarama ndiri panzvimbo yeHwawa Young Offenders Correctional Institution. Ndopavagere pano. Kana musiri kuziva kuti mwanakomana wenyu ari kupi, tibatei panhamba dziri kubuda idzo. Tinokusvitsai kuno
toona kuti tovabatsira sei. Zvakanaka kuti muvashanyire vari kuno kuBoys High, vanosunungukirwa, vanorerukirwa, kana even makore avanenge vachirarama vari pano anogona kutoita semashoma. Nekuda kwekuti anongazoti aiwa nehama dzangu ndikabuda tinenge tiri pamwe chete. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Ndicho chirongwa chatinokupai, Turning Point from Prison to Progress. Kana mutidi ona tambire komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe mukanda.